Saka wafana emi ndimi munoda kunetsa zvekumesa motikari dzangu parodi. Baba President, vana vatawamisa kuti kumberi kwa kune makomba, mapotos. Saka motikari dzanga dzisikakwanisa kuzopfuura ikoko. Ndozvatangowamisira chete. Isusu tiri mapurisa enyu, tinoshandira imi baba vedu. Agent, vamwe vako ava mapurisa sewe. Shuwa baba, tiri vana venyu baba, tiri vana venyu, tiri mapurisa enyika, tochengetedza imimi. Asi imi wafana mufamba parodi ipapo. Handidiko kuona futi muri ipapo. Chibudai muno? Budai? Yeah, thank you baba, thank you baba. Tutenda baba, tutenda. Une lucky wafana. Kugaya wangu dai wazoziva kuti tiri mafake police. Taipinda base baba. Zvakasaendwa baba, takataparara baba. Nokuri kupera kwedu baba. Enda nakutobvunda nini. Taipinda base baba. But ngatisvike padeni. Tinoronga imwe plan wangu. Inonzi get rich or die trying baba. Toramba tichitry baba. Nozi parodiwa mari baba. Pakaipa. Baba, let's try again, Baba. Go wangu, aunoereka na 1 zig ora. Timbotenga na mafreeze titi. Timuisa nechingwa. Baba. Kukatenga ikatakatora mablock yake karikubiko. Katikashandiseka zvititi nechingwa ichi. Pakaipa mndara ndari nchazokudza. Pana mandevu aripi? Ndimbomusikira padeni pake. Ndimbomupa zvekuita. Handichitenja chakaiswa nempano yapa block paipa. Chakabva chazorohwa kamufoni momo. Ndandine chikwereti chenhingirini chikashagi loan. Baba. Saka pakaipa baba. Tongoramba tidzokera mumashure kapa. Kashagi loan kakabva katomedza mari yacho. Pakatoipa, but ndikatifunge mama plans futi. Mandevu, jirafu. Vazikuru vangu, muri sei vafana vangu? Ndamboti tikutsike kwati mbosvika pamaposto enyawo timbotandara. Soko, kwakanaka here kwamatitsika kudaso. Todzoka totya. Mimi kuyawo pano, pambapiwa rombo. Muri hama dzangu mafana. Inzoka zvaita ndiwe panapa iwe mandevu najirafu. Ndineka jet kandoda kuti ndikupenze yafana. Mumboitawo mari so mumboita cash. Mumbopenyerera useni so. Soko yes, soko yes. Yo giraffe, nyarara. Relax mandevu. I am a good deals. Evanhu vakuru, not zvema zig deals. I am a big deals, ema USD deals. American deals. Chinzoka iwe ndine ma laptops andinawo andakabva nawo pa Dubai saka ndikuda kuti mundifaisire ma laptop ya muspine ma laptop apana munotora 30% pamadhira acho 30%. Sei yakawanda 30%. Asi mimi soko ma laptop ya makamaona ku. Hande yangu ndakabva nawo pa Dubai mwacho pa States apa. Pana ndira ku holiday apa nana Bena boy Saka njamba kubuy 5 ma laptops for a start. Kana makuspina mchispina ndira manje kuwedzera yafana wangu. Yeah. Ende plus why mimi mauda utibatsira. Uri mwana wanzvadzi yangu. Muvhu wandifungisa amai vako. Wandifungisa hanzvadzi yangu mandevu. Ndichikutoya kafuti uchitazvarwa. Ngosimba fona wangu. Reka ndiende wandifungisa zvakawanda, wandifungisa hanzvadzi yangu yakafa. Why would you act so surprised? Yeah, in on the life, yeah, in on the life, yeah, in on the life. Why would you act so surprised? Yeah, in on the life, that's the price. In on the life, why would you act so surprised? Yeah, in on the life. Giraffe, I don't trust you. It's so queer. Pane zviri kuitika pamadhira.
Iyo mandevu tazoita mari manje. 30% wangu mamalaptop tofaya wangu malaptop andiwa nevanhu kaya iyo wangu kande kubasa mangwana tati kudai mari isusu wangu noti zvemunhu wangu tomutengesera malaptop ake totora mari yedu tapedza wangu hatina kukama naye asi kana wati tiende tinoshanda hande tinomhanyisa malaptop acho tiwane mari yacho but pane kuvharwa kwatichaitwa ipapa handisi kupaona musha. morning right wazukuru wangu malaptops ndiwaya saka fire malaptops ya fire kudarika zvibage kudarika vanogocha zvibage vaya fire them topedza mudara soko musatye mudara. Don't worry soko tinonzwa mufanafana fireman tinofayisa zvinhu baba musatye baba pamunotozodzoka ka munotozoona malaptop atopera tikutoda mamwe futi kuti ma5 na saka boka ndakuenda zvangu munibata kana mapedza mutora 30% yenyu. Every mudara rega tishande malaptop enyu akachipa malaptop enyu ekugugulisa malepasi manyama sikaimone mutore malepasi aya malaptop efacebook echiwhatsapp zvese muchiona zvamunoona mafirimu malaptop enyu uyai mutenge mutore akachipa malaptop aya ndenyu uyai mutore toda mari yenyu toda kutoishandisa izveso yakatomirirwa cheap laptops for everyone come and buy uyai mutenge malapasi enyu aya. Hey boys malaptop akudedzera zvemari ikwayo malaptop manyama malaptop yedo yakuchacha iyo dzikutangira pane ma 350 kuita 400 nema 500 aya hombe idzo kwade sigi adonuba here akabuda sepa mazigi apo iyo mazigi anoita here aoda timira ndikutsvagire rate kaya nhasi kuti yakamira sei apo rate yadasi ndodzi detective umba malaptops aya takachitoma tracker for a long time saka takubata malaptops aya akabiwa kuborodeo saka masukwa boys satakwa masukwa iwe mabasa kaisusu chimbobva panapo sere mafanizo ako aya kana usingatotenga ibva panapo iyo uda mafanizo here fonera business partner yedu I'm going to sue you baba iwewe neinform yako zvese nechiid chako I'm going to sue you. Fonera lawyer tisuwe vana adatisiza panapo. Hello soko. Hello mademo malaptop atengwa here tapadhuze inzwa yakamudhara tikuda kutengesa ka malaptop panapa asi pasvika mumfesa house timupurisa panapa ari kuti hanzi malaptop aya akabiwa imagine. Iyo fona futi wangu asi airtime yapera wangu mira ndifone futi mudzi kuti afonere lawyer zvizvi wasida kutosayizwa panapa. The number you have dialed is not in service. Please check the number and dial again. Gatule pasi. Iwe, mira. Iwe. Baba mane pachkoro. Baba mane papiro. Baba mane pachkoro. Baba mane papiro. Nigga, birwa, hey, nigga, jima, bawe, hey.